A Form 4 learner wepaPrince Edward ane 16 years dzekuberekwa ovharirwa mujeri nemhosva yekubaya a housemaid nebanga pahuro mushure mekunge abatwa aba $100. kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimWitness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Mukomana wechidiki anonzi Junior akasungwa nemapurisa eZimbabwe Republic Police nemusi wa12 October 2025 mushure mekucheka a housemaid nebanga pahuro kanosvika iko ka2 apo vairwisana nekuda kwekuti Junior ainge aba $100. Junior asati abaya housemaid nebanga anonzi akatanga amushandisira an electric shocker. Chiitiko ichi chakaitika muguta reHarare kunzvimbo yeMaybelline kumaZambezi Flats. Zvisinei, musikana wekubayiwa nebanga uyu mupenyu, haana kuzofa hake, ari kutorikavha pamaronda aakabayiwa naJunior. Mashoko kubva kumapurisa anoti, reference is made to a video which has gone viral on social media platforms in which a Form 4 learner is seen being arrested by the police for attacking a housemaid 28. The ZRP confirms that the incident occurred on 12 October 2025 at Zambezi Flats, Maybelline, Harare. Investigations by the police have established that the learner 16 attacked the maid with an electric shocker before stabbing her with a kitchen knife multiple times on the neck after she had confronted him for stealing $100 from her room. The suspected has been arrested and referred to court, where he was remanded in custody. The victim is alive and she recovering from the wounds she sustained during the attack. Aya ndo mashoko aburiswa iyo neZimbabwe Republic Police pamusoro penyaya iyi. Huh? Mungware mo mudedzi munogona ndomari ne. Bondo irunzi room yemusikana wacho yo. Anobude hemu. Ari munhu muna dedu munogona. Amuna sili. Muna masili. Kwa kia doiri ndiani? Ew, awudana munhu jamani. Honestly. Oh. Aripano. Oyo. Aripano. Uyai, officer. Apa. Uyarapo. Sano tikete. Mira ipapo sabu. Muno kumzere. Muno wenga muno murumuzere. Awuzi muzere. Ngochidachi. Kabude ngochidachi. Ngochidachi. Sema kafu. Imvana ndo chiderera yo. Ngochidachi. Check maniwe. Izvezvi. Imvana yo roderera yo. Sumuka. Noro mumamisa mfana. Sumuka. To waste that time iwe. Chichi kuneza. Iyo mfana yo. Ukona zerera kimfana yo naye kana ndimi. Junior, unaziyo. Ay, msiye. Msiye. Yumva mjeni mangu. Anapenge. Junior. Junior. Imvane.
Dzika. Shaya mari kutsake mbwaiwe. Utsa namba dza mama wako ndivafonere vadzoke. Apa mama wako abuda izvezvo utsa namba dza mama wako. Afamba. Uya kuno. Then paitawo mukomana anogara kunzvimbo iyi atsigira chiitiko ichi ataura zvese zvaanoziva zvakaitika. So pari zvino ndichakusiyai muchiona vhidhiyo remukomana uyu achitaura zvaanoziva pachiitiko ichi. Asi kana mapedza kuona this video, let's meet in the comment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Kuti uriwe mutongi gava, Junior unomupa mutongo wakaita sei nemhosva yaakapara. Tiri kuMebhorini, kunonzi kuMebhorini kumaZambezi Flats. So ndikangoti ndanditori padheni, ndikangoti rega ndite sei ndibude because tape yangu iri kuseri, ndikangoti flat rakatarisana nepadheni pandinogara ini. So ndichitonobudirawo zvangu, ndakatongonzwa munhu achita sei achitotanga achitochema achitoti mbavha. So pandangonzwa mbavha ndava ndatongosiya bhaketi rangu pandatomhanya ikoko chitonoona kuti chii chiri kuitika. So ndichisvika musikana uyu ndichisvika unomira pasi yaidzika masteps achitomhanya. So achisvika pasi achitanzi chii anzi ambao mune munhu ndatondicheka apa anga akatoisa tawel pasaidi apa achitobuda ropa rakatozara hembe yese. Ndichitoti mune munhu munomuziva here? Anzi handimuzive. Ndikati kwapita sei? Anzi handisomboziva tangu iri kana tasangana nemunhu saka tazorwisana saazondicheka chi pahuro apa chi. Alright. So batamhanya pamba pacho tanokiya screen papaine kiya ngeiripo patangonokiya screen. Tekia screen patatanga kuchionesana nevamwe vanga varipo wanga anzi angatifonere polisi because pakadai so tikada kupinda tega munhu yane banga, saka you never know. Katifonere polisi vayafonero atamirira polisi vayauya Mebhorini police. Saka polisi yauya Mebhorini police vakatosvikawo nekubvunzawo zvanga zvaitika, tobva vaudzwa zvanga zvakaitika. Saka vakatotyawo kuti tikapinda muka mune zvinhu zvataurwa izvi kunzi munhu yacheka munhu arimo mboma atopindira munhu vakaipa. So vakanofonera futi nemategas tobva dzauya, tobva tikacheka key neAxo tapinda mukati. So I was there, takapinda mukati tikasecha matoilets, marooms and 2 mabedrooms revanhu vepamba ipapo. But vanhu vepamba ipapo vanolojesa because uyu akauchekwa uyu iloja remumba umu. So vanolojesa musikana uyu munyowani wokuno kwacho maybe atonanga namandha atotanga kuloja umu. So vacho vanomulojesa vanga vabuda makuseni ofichi ndo vanozivana nevanhu vepaarea, saka vanga vabuda makuseni yayo. So angangosara rega. So tichipinda tichitsvaga takatsvaga marooms ese yake, room yake takatsvaga, tikapinda murooms yavo dzese dzanga dzangovhurika tikangotsvaga tikashaya. Saka patakazo tashaya munhu apa, munhu ndingamuona kupi apa, tatanga ndimbotanga uchipusha zvinhu dining room. Saka kupusha zvinhu paya takatopusha futi patakatomboshayaa futi. Then nezvimaketeni zvihombe vamwe box rari kuseri ndipo takazosvika ikoko mudhara wedu tanga tinayo muarea vanoti respected mudhara wedu muarea. Ndiye akazototi munhu ari panapa. Kupurisa chizotonodai so tangoti kukafuti kuti usatombosunge pauri apa. Saka tatoti meno chimwe chinhu chataona kana mumwe munhu mondi cheche. Chokwadi vachingobuda dai so vachivhura dai so pachitobuda mufana wedu isusu vemumareni medu anonzi Junior. So kuti Junior form 3 anonzi paPrince Edward. Tikatoshamisika tatakatobata mabaseball stick chipa takatosiya pasi tikapererwa tikashaya pauti amanaka ko Junior wapindwa nei washaya futi kuti mwana wechikoro but chii chenyosha zvokuti pinda mbamo vanhu kuda kubira vanhu. Akabuda Junior akaiswa cheni, vanhu vakasiya vachidedzera kuti ko chii why Junior why ndokutorwa akaitawo vanhu vachingopopota atobuda ndobva atorwa obva aenda kupolisi.
tiunza kuti Junior akarwa 25 makore ndizvo inini ndingakunyepera iyi inini kunzwa kwandakaita izvozvo handinombozvinzwa asi kunzwa kwandakaita ndichibvunzawo mai vekubirwa wacho vakanga vachiti ivo lawyer estate right ngaatongerwa achiita sei achibva kumba kwavo then lawyer racho rakazonochinja statement kuti anochi kuti aende kumba uku kwakabira futi vanhu kwakatadzira nevanhu azviite vanenge vachionana saka zviite so anzi akazonotsvagirwawo kune vana vasungu ndokwainzi kwakaenda